Mamuka sei mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumatv mana enyika. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndina makore 54 years kuberekwa. Ndine handbag rangu iro randinaro. Handizivi kana muchirida zvenyu mukoma, asi iro kana kuri kunzi munenge muchirida rinenge richifanira kuti ringe richizoshandisiwa naanti Mamoyo, sezvo makati ndivo mudzimai wenyu, nekuti bhegi iri rinongoshandiswa nemunhukadzi chete, harishandiswi nevanhurume. Saka bhegi iri iro zvarinoita rine nguva dzekuti rinotanga kukukumuka richizvimba. Rinoita mazuva anokwana iwo kuita 7 richikukumuka kudaro. Mukati maro munenge makazara rinenge rakaita kunge zisponge, but rinenge richifema. Saka zisponge iri rinozonoputika. Rinoti kana raputika, mukati mesponge munomera ruva rinenge ririmo. After ruva iri ramera mukati mechisponge ichocho, unenge uchifanira kuti unge uchizotora huku woiuraya. Kana waiuraya woisa ropa rehuku uchiita zvekusvinira, mungava muri mukapu yebhonzo inenge iri yewaiti, haufaniri kuti unge uchishandisa imwe kala. Then unobva wachizotora banga kana kuti tsono, wobva wachizozvibaya pachigunwe pako. Kana wazvibaya wobva wachizosvinira kuitira kuti ropa rako ringe richizosangana neropa rehuku. Wobva wachizodira ropa iroro muruva, rinozotanga kurutsa mari. Rinoita zvekare mazuva anokwana iwo kuita 7 richikurutsira mari. Saka ruva iri kana kuri kunzi munenge muchirida, but ibhegi randinokwanisa kukupai, tinokwanisa kuita plan ndokuunzirai bhegi kwamunenge muri ikoko, nekuti handicharidi bhegi iri. Ndauya pano kuti ndinge ndichizotsvaka munhu anokwanisa kuritora bhegi iri. Handisi kuda vanhu vanonamata n'anga kana kuti maprofita. Ndiri kungoda munhu ari normal, uyo wandinokwanisa kuti ndinge ndichizomupa bhegi kuitira kuti inini ndinge ndichikwanisa kuzozorora ndikwanisewo kufa, nekuti iko zvino zvinyama dzangu ndava kunzwa kuti I am ready whatsoever. Kunyange ndikanzi nguva yangu yakwana yekuti ndinge ndichizofa, right now ndagadzirira hangu. Kunyange ndikanzi ndaenda kuparadiso kana kuti ndaenda kugehena, ndava kungoti chichauya chichasangana neni, chichaona ini. Saka kutanga kuromba kwandakaita mukoma, ndakaromba nemurume wangu. Murume wangu ainge achishanda sagarden boy, ininiwo ndainge ndichishanda samaid. Tainge tichichengetawo umwe musha. Saka vana vemudhara watainge tichishandira vakazoti mudhara wacho ashayika, vakabva vachizoenda kumheri kwemakungwa. Vakabva vachizotiudza kuti vainge vava kuda kuti tinge tichitama tichibva kumaruzevha. Musha wacho ukangosara wangovawo dongo, nekuti painge paine zvepo pamusha ipapo zvainge zvichitonetsa. Paiva nemakuva ekuti aipota achiputika. Makuva awa aiti kana akaputika maizotongoona patongoiswa dombo pamusoro peguva iroro. Saka vakati taifanira kuti tinge tichitama tinge tichizouya muHarare. Vainge vaine imba iyo yavainge vakasiyirwa nevabereki vavo yandichati kuAvondale. Ndiko kwatakatanga kugara nemurume wangu. Vakabva vati taifanira kuti tinge tichizochengetapo pamba ipapo, tikabva tachizoisa maloja. Kunoisa kwatakaita maloja, takabva tachizoisa maloja vainge vari vanhu vainge vachinamata. Takaona kuti imba yacho sezvo yainge yakakura, tainge tisingashandise marumu ose. Nemurume wangu taingoshandisa 2 rooms. Then ndokubva tachizotsvaka vamwe vakauya vakatora mamwe marumu. Vainge vachinamata kune imwe church. Saka kunamata kwavainge vachiita each and every day usiku paya kana voenda kunorara, tainge tisingatozvizivi kuti vainge vachitoti kanganisira zvinhu zvatainge takagamuchidzwa
nekusaziva. Tainge tiine vana vedu vatatu. Mwana wekutanga akabva achizofa mushure mekunge angotanga kungotemwa nemusoro. Akati afa ndokubva tachizombofamba. Pakabuda runyerekupe rwekuti tainge takaromba. Hatina kuzvinzwisisa because inini nemurume wangu hatina chatainge tichiziva. Saka ava vanhu vatainge tichigara navo vakabva vachizotikumbira vakati vainge vachida kuti tinge tichizovapa space kugarage kuitira kuti pange pachizoitwa chechi. Saka vanhu vainge vouya vachinamatapo pamba ipapo kana nesu tainge tava kutoendawo kuchechi. Saka zvainge zvava kutowedzera. Mwana wedu wenumber 2 ndokubva achizoshayika. Takazotaura nevana vemurungu watainge takamboshandira vakatiudza kuti vainge vari munzira vachibva kumhiri kwemakungwa. Vakauya ndokubva vachizoenda nesu kuseri kwemba uko kwainge kuine imwe heji iyi tainge takanzi kunyange zvakanzi kwauya chinengei hataifanira kuti tinge tichizoidiridzira. Yaigara ingori green nguva dzose. Saka vakabva vachizodzinga vanhu vaya avo vatainge takaisa semaloja uye zvakare vakati vainge vasingadi kuti pamba ipapo pange pachizoitwa zvechechi. Vakatiudza kuti ivo vainge vachiita zvechivanhu. Vakabva vachizotiudza kuti sezvo tainge takatokanganisa mhiko taitofanira kutoti tinge tichitobatsirana. Takavabvunza kuti kubatsirana sei. Vakatiudza kuti taifanira kuti tinge tichizoenda kuMalawi uko kwainge kuine n'anga iyo yainge yakabatsira vabereki vavo. Takaendeswa kuya because tainge tava kutya kuti mwana wedu ainge asara aikwanisa kuzodyiwa nekuti tainge takaudzwa kuti painge paine nyoka iyo inogara muheji ndiyo yainge yakaruma vana vedu vaviri vachizonosvika pakunofa. Taenda kuMalawi takaitiswa zvekare dzimwe mhiko dzatainge tisina kunzwisisa dzainge dziri mhiko dzekutogamuchidzwa urombwa. Ndipo pandakabva ndachizopiwa bhegi iri ndakaita rekugamuchidzwa nemurume wangu but akaripiwa nen'anga. Saka ndakabva ndachizogamuchidzwawo bhegi iroro nemurume wangu and bhegi iro randiri kuti kana muchirida mukoma munokwanisa kurigamuchira zvenyu ende rinokwanisa kutokubatsirai kuti munge muchizoita mari. Saka bhegi iri takazodzoka naro kuZimbabwe. Ivo vana vakabva vachizoenda kumhiri kwemakungwa. Hatina kana kuzombotaura navo zvekare. Takazongobvawo pamba pavo mushure mekunge tatanga kuona kuti tiri kuita mari. Takazobuda munharaunda ndokubva tachizotanga kugara kune imwe nzvimbo uko kwatakatengawo imba yedu. Tatenga imba takaramba tichingoita mari uye tainge takatodzidziswa mhiko dzataifanira kuti tinge tichizoita nen'anga iyo yekuMalawi. Izvi zvakaramba zvichingoitika kuzosvikawo mwana wedu achizofa. Tikaedza zvekare kuti tinge tichizoita umwe mwana zvikaramba. Murume wangu akazofa akabatwa nekensa yepagumbo ndokubva achizofa ndikasara ndiri ndega. Bhegi iri rakazotanga kukuya hama dzangu kungoti ndainge ndisina kuziva hangu kuti pane dzimwe mhiko isecret yandinokwanisa kuzoudza munhu uyo anenge ati anenge achida bhegi iri. Dai ndainge ndakaziva secret iyoyo mukoma ndingadai ndisina kuzorasikirwa nemwana uye zvekare nemurume wangu because pangori nekamwe kasecret ako katainge tichifanira kuti tinge tichizoita kubva zvatakatanga kushandisa mari iyo yataipota tichiona inenge yarutsiwa neruva iro rinobudikira muhandbag. Saka secret iyi I am willing to share secret iyoyo nemunhu uyo wandichakwanisa kuzogamuchidza bhegi iri. Saka kana kuine munhu anenge achida mafone numbers angu, mafone numbers ndiwawo mukoma ndinokwanisa kumupa but rinofanira kuti ringe richizoshandiswa nemunhukadzi. Kana uri munhurume ukangorishandisa usiri kutungamidza munhukadzi kumberi anenge achiziva zvamunenge muchifanira kuti munge muchizoita, unototanga kutopenga same time. Saka kana variko mukoma ndizivhiseiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ndaedza mawhatsapp enyu haasi kuita ndokusaka ndazotaura nemi kuFacebook. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ndo message iyo yavakanditumidzira. Zvakangoma azvo vedu we. Hanzi kana muchida bhegi iri munokwanisa kuripa henyu anti mamoyo vanokwanisa kurishandisa vachiwana mari. Yo
strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndine bhegi rangu iro randinaro, handicharidi bhegi iri nekuti hanzi as long as ndinaro handikwanise kuti ndinge ndichizofa, ende iko zvinozvi ndava ready, ndagadzirira kufa. Hanzi vanechi, is it 56 I think, hanzi I just want to die. Hama dzose dzakapera kufa, uye zvekare murume akafa, vana vatatu vakapera kufa, apa vachiri kungoita mari nebhegi ravo. Hanzi ndo rakabata upenyu hwavo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Ndauya pano nekuti ndiri kutsvakawo advice kubva kune vedare renyu. Ndiri kuraramawo ndiri muno munyika yavatorwa muSouth Africa. Ndichangoti ndiri muJoburg. Saka pamba pandinoshanda, tinoshanda tiri mamaid tiri 2. Saka umwe uyo wandinoshanda naye iye anobva kuMozambique. Saka iye anoita zvehun'anga. Ndakati nerimwe zuva ndichitaura naye, tainge tichingotaura nyaya in general, nyaya dzemujolo. Saka ndakamuudza kuti pano umwe murume wandiri kufambidzana naye, but murume wemunhu. Akabva ati iye ane umwe mushonga uyo waanokwanisa kundipa. Akanditi mushonga uyu kana ndaupa, kana ukaushandisa, ziva kuti murume wauri kufambidzana naye achasvika pakuita go crazy about you, zvekuti anobva atoramba mukadzi, uye zvekare nevana anobva atovafuratira. Anenge ava kungofokasa pauri, ende iwewe make sure kuti hauzobvumi kuroorwa naye ende usazogara naye. Munongoramba muchingoita zvemujolo, ende unofanira kuti unge uchimudya mari kusvika apera. Ndizvo zvaunenge uchifanira kuti unge uchizoita izvozvo. Vari kuti kana ndikasaita saizvozvo mushonga wacho hauzoshandi kana kuti unoexpire. The moment yaunenge wava kuda kuroorwa nemurume iyeye, hanzi mushonga wacho unobva watoregedza kutoshanda, unobva watoexpire. Saka ndauya pano ndiri kudawo advice kubva kune vedare renyu kuti ndougamuchira here mushonga uyu kana kuti ndosiyana nazvo, because so far hakuna tiri kungodata, handina kana chandinopiwa. Anotongotorawo machance ekuti sezvo ndichishanda as a stay in, handinawo vamwe vanhu vekuti ndinokwanisa kupota ndichienda ndichinovaona, because ndinongogara ndiri indoors. Saka anongouya ongorara kubasa, then ongomuka wachingodzokera kumhuri yake asina kana chaanondipa. Dzimwe nguva anotondikumbira mari, ende kana andikumbira mari anongoti tiri murudo. Saka inini ndiri kushandisa mari mumujolo apa ndiri nemunhukadzi. Handizivi kuti ndodii, ndoushandisa here mushonga uyu wandiri kuda kupiwa nemukadzi wandinoshanda naye. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa, but zvamuri kuda kuita izvi mune ramangwana hamuzochemi here muchizodzoka muchiti makarombeswa nemukadzi wekuMozambique. But ngatitaurei navo tivape advice mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 42 years ekuberekwa. Zvinhu izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2014. Mugore ra2014 mukoma, ndainge ndichishanda pane rimwe prazi. Saka taishanda takawanda. Ndainge ndakatounzwa muno muSouth Africa neumwewo mudhara wekumaraini kwandinobva. Saka mudhara uyu ndiye ainge ari foromani. Paprazi apa painge paine maforomani matatu. Kwaiva naforomani wekumunda, kugoita foromani wekumombe, uye zvekare naforomani wepashed. Saka mudhara wekumaraini kwedu iye ainge achida kuitwa foromani wemushed. Saka tainge tava kuwirirana mukoma zvekuti aitondiudza mamwe masecrets ake. Akazondiudza kuti
aiva aine gondwa. Mushonga uya wekuita vakadzi kunyange vasingadi nemumbobobo. Akandiudza zvekare kuti ainge achida kuti ange achizoshandisa mishonga yake kuti ange achizokovadzisa foromani uyo ainge achishanda kushedi, nekuti kushedi kwainge kuchiitwa madhiri because paitengeswa mapotatoes. Saka vanhu vaipota vachiita madhiri vachitengesera macustomers mapotatoes zvainge zvisingazivikanwi nemurungu. Saka vanhu vaishanda kushedi vaitova nezvimotikari zvavo, but vamwe vaishanda kumombe uye zvekare nekumunda mainge muchingomirira mari yenyu yetiketi. Akabva achizondipa chimwe chiplastic bag chainge chiine ma5 cents kuda aisvika maybe 30 or so. Akanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizopota ndichimakanda padhoo remudhara uyo ainge ari foromani wekushedi. Ndikaita saizvozvo, mudhara iyeye mukoma ainge atoriwo nemishonga yake yainge iri very powerful. Saka akazonoita a go back to sender. Ndikarwara zvenguva refu, ndakangoti ndichingonopora because ndainge ndava neproblem yekubuda mututu. Ndaikwanisa kuti kana ndikatanga kubuda mututu ndaizadza kana chibhaketi even 20 liters ndisingazivi kuti ropa racho rinenge richibva kupi. Saka ndakangoti ndichingonopora. Mudhara uyo ainge akandituma akabva achizotanga kurwara. Akarwara kwemazuva mashomanana akati ainge ava kuda kuenda kuzimu. Akafira mubhazi mudhara iyeye achienda kumusha nekuda kwe-go back to sender. Ndo secret yangu yandiinayo. Handizivewo kuti sei yakandipotsawo go back to sender. Zvimwe kuda ndakangonzwirwawo nyasha naMwari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedwe. Sure, kutoroya munhu uchimuroyera uforomani kana kuri kunzi munenge muinewo zvamakamboitawo mumabasa muchigadzira vamwe vanhu avo mainge muchishanda navo, kana kuti uine munhu wawakatogadzira izvozvizvi pabasa pako paunoshanda, you can come to my inbox and you can share with us your own story. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai. Inini wamukoma mudzimai wangu basa rake raanoita nderekuti anoitawo zvekutengesa, in fact anoita zvekuhodhesa vana brongo kuZimbabwe. Saka iye anowanzokubatisa vanhu avo vanenge vasina zvavanenge vachiziva. Anokwanisa kungobatisa kana truck driver. Haakuudzi kuti mumasuitcase kana kuti mumasaga munenge muinei. Ndakamuudza mudzimai wangu kuti handidi kuti arambe achiita basa iro raari kuita because akatonyudzisa umwe truck driver uyo akazobatwa pabhodha achiramba kubvisa mari yechioko muhomwe because anokupa mari yakawanda yekuti uchizofamba uchibvisa mari yebribe kuitira kuti mabhegi asazofurwa. Saka driver iyeye ainge asingazvizivi kuti zvinhu zvaakatakura zviri kutopisa, akatosungwa mukoma. Saka mudzimai wangu handizivi kuti ndomuudzawo sei kuti dai asiyana nazvo izvi zvaari kuita because ari kunyudzisa vamwe vanhu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Vari kuti handikwanise kuti ndinge ndichiita too deep because inyaya dzinopisa, asi hanzi ndo zvinoitwa nemukadzi wangu izvi. Anoita izvozvo zvekuhodhesera vanhu vana brongo. Pakaipa. Ndo basa rake raanoita. Hanzi kana akakubatisa luggage haakuudzi, haakubudiri pachena kuti luggage randakubatisa iri mune zvinhu zvinopisa. Hanzi anongokupa mari iwewe unozongoona yekutamba murodhi. Saka hanzi patori na truck driver akatonyura nekuda kwebrongo iri. Pakaipa. Let us be careful at all the times paya pamunobatiswa zvinhu izvezvizvi. iChristmas unokwanisa kuti ndava kuda kumboitawo zvimapinda uko, maybe you are a truck driver, wobatiswa zvaunobatiswa kubhodha uko wobva wanonyura.
Marwan, let us try to talk about this in the comment section. Nyaya yebhazi rakaita accident, makanzwawo nezvayo accident here yakaitika rimwe bhazi anzi Best Express rakaita accident, anzi kuchaka uko, anzi ndoko rakaita accident, but anzi hapana akafa zvake pa-accident iyoyo yakaitika. Kana kuri kunziwo maybe you were also on that bus, you can come to our inbox and you can share with us your own side of the story. Pari vamwe mukoma avo vari kuti ivo basa ravo vanoita zvekuloda mabhazi, vainge vachiti vane nyaya yavo yavari kuda kuti vange vachizouya nayo, but vari kuti mukoma, I'm not sure kuti ndoshare nemi here information imwe yandiinayo about rimwe bhazi, so please do come mukoma nenyaya yenyu. Ivo vari kuti vari mune imwe province umo mavanoitawo zvekuloda mabhazi, saka ndo zvinovararamisa izvozvo, but vari kutya kuti vakashare nesu maybe vanokwanisa kuzozivikanwa nevaridzi vebhazi racho, because anzi bhazi mabhazi mamwe asati asimuka, kunyange mukaita minamato hanzi pane kachivanhu kamwe kanotoitwa nevamwe varidzi vemabhazi. Saka ivo vainge vachiti zvimwe kuda ndo zvinozokonzeresa kuti maaccident azoitika mumigwagwa, because kana kuri kunzi paitwa munamato then pasaidi in secret poitwa chivanhu, saka vainge vachiti kana chiri chivanhu ngachingoitwa, munhu wose anenge ari mubhazi ungozviziva kuti pane chivanhu chaitwa. Hanzi vamwe vanotosuma midzimu yavo kuti aiwa bhazi rasimuka, saka madzitateguru fambai naro bhazi iri, but mubhazi momo moita vamwewo vanenge vachinamata vachidzinga mweya hanzi yemadzitateguru, saka hanzi maybe ndo zvimwe zvinokonzeresa maaccident, but let us wait for him. Kana vakazouya nenyaya yavo ndichazoiverenga. But makainzwa here nyaya yakaitika yebhazi rekwa Best Express iro riri kunzi rakaitawo accident, but hanzi hapana akafirapo pasport, and let us thank God for that. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.